Tinoti rugare kwamuri vanhu vose kunyika, rugare kwamuri maZimbabweans ari kunyika dzose dziri kure, mhiri dzemakungwa, nevose vari matiri muno muCape Town, South Africa, nevose vari muSouth Africa. Dzokwazisai mose muzita neropa raIshe Jesu Kristu. Chiti amen. Ndini wenyu ndinoitwa Baba Chamboko, munyori paJerusarema. Zuva ranhasi ndina Baba Mashindi vachange vachitipa mharidzo kunyika yeZimbabwe zvakafanira. Saka tinoda kutanga nokutenda vose vakabata munamato wakadedzerwa nemukuru wenyika. Iyeye ndiye mambo anobata ushe kunyika yekwenyu kuZimbabwe. Naizvozvo mambo akadaidzira kuti vanhu zvitsaurirei, vanhu vakazvitsaurira. Zvino ndinoti kune vose vakakwanisa kuzvitsaurira, ngoni dzaMwari ngadzigare nemi nekusingapere. Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Aiwa, tinoda kutenda Mwari saizvozvo. Mwari vatipa nguva yakanaka kudai. Mangwanani ano tipanane mashoko eupenyu, mashoko ekuponeswa kwedu, nekuti chikuru chotaramisa pamusoro penyika ino iyi ivhangeri yaMwari neshoko raMwari ndiwo upenyu hunogara matiri. Saka tinotenda Mwari vatipa nguva yakanaka kudai kuti tiparidzirane mashoko anotiponesa sezvaakasiya arayirwa kuti ani nani anotenda achava neupenyu husingaperi. Amen. Susu tisu vanodana vari murenje tinotigadzirai nzira dzacho dzirurame nedzina makomba afutsirwe, dzakakombama dzichasamudzwe, nekuti kuguma kwenyika kwava pedyo. Amen. Saka hama dzangu, chinodiwa rudo. Rudo ndo rwatofa kunge tichiparidzira kuvanhu vose. Hakuna muparidzi anoti akatumwa naMwari asingaparidzi rudo. Amen. Iye haasi muparidzi waMwari, asi muparidzi waSatani. Vaparidzi vanobva kuna Mwari vaparidzi vanoparidza chinhu chinonzi rudo. Pasina rudo hapana chinhu chinoitwa. Amen. Asi zvinhu zvese zvinoda kuti vanhu vave nerudo, vave nekudanana, vave nekuwirirana. Nawe kunamata itori kure, nekuti chakakosha chekutanga kunamata Mwari. Haugoni kuti unonamata Mwari iwe usina rudo. Amen. Unenge uchireva nhema. Iyo evhangeri inobva yataura chiti iwe munyengeri unonyepereiko uchiti Mwari ndinovada iwe uchivenga hama yako. Saka haugoni kutora bhaibheri woti wakuenda kunamata Mwari iwe uchivenga munhu, wobva wataura Mwari kuti Mwari ndokudai, asi Mwari hausati wakambovaona. Asi une munhu waunoona everyday, haumumhoresi, hautauri naye, hautombodi kana kumuona. Amen. Asi unozviti unonamata Mwari. Hatina tsika yakadaro pakunamata. Vanhu ngavave nerudo, nyika yose ngaiparidzirwe rudo, zvikuru sei nyika yeZimbabwe. Ngaiparidzirwe rudo, vanhu ngavadanane, vanhu ngavawirirane, vanhu ngavaite chinhu chimwe chete. Ndine evhangeri andinayo panzvimbo ino, enda ndikupakurire mangwanani ano, kudya kweupenyu, kudya kusingaperi. Haleluya. Amen. Saka zviro hama dzangu, handidi kukuitai sevanhu vakaraswa kana vasingazive. Asi chokutanga ndova ndikupewo chokwadi chinobva kuna Mwari. Chokwadi chinobva kuna Mwari ndechekuti hakuna munhu anoda Mwari iye asingade munhu akasikwa naMwari. Amen. Hakuna. Ndaifunga kuti dai tese tatenderana, taita chinhu chimwe chete chinonzi rudo, taikunda muvengi Satani. Nokuti Satani imbavha yakauya kuzoba nokuparadza. Ndizvo zvega zvaakavinga panyika ino iyi. Asi zvino Mwari havafari nokutambudzika kwevanhu kana nokushayiwa kwevanhu. Asi chinopa kuti vanhu vashayiwe inhau yekubata kwavo yemabasa akaipa avanenge vachiita. Tarirai baba Abrahama chaivo.
vakanga vakarurama pamberi paMwari nokutenda. Akapiwa nyika ikava yake. Amen. Haana kuva murombo munyika yaakapiwa naMwari, nekuti akanga achitenda kuna Mwari. Aita zvinodiwa naMwari. Saka chinonzi munhu kuti aropafadzwe chii? Kupfugama achinamata sterekere, kana kuti kuva nerudo nevamwe nekugovana nevamwe kunze kwamunogara ikoko. Chinopa kuti Mwari vade munhu aisina wekupfugama nokutsanya stereke, nekuti mutadzi chaiye anokwanisa kuzviitawo, kana venyika anokwanisa kutsanyawo vachizviita. Chakakosha pamberi paMwari kuda vamwe vako sezvaunozviita iwewe. Amen. Wozoda Mwari, nekuti nawe kuenda kuna Mwari munyori itori kure. Vanhu vanofanira kutanga vada vamwe vavo pachavo vozoenda kuna Mwari. Mwari voona kuti zveshuwa munhu auya kuzondinamata uyu ane mwoyo wekuda vamwe, atanga ada vamwe vake. Saka azouya kwandiri, ndinomugamuchira, nekuti chokutanga kuda mumwe wako wozodani? Wozoda Mwari. Ivhangeri yobva yati konaiwo munyengeri. Unorevereiko nhema uchiti Mwari unovada, iwe uchivenga hama yako? Uri mureve venhema. Munenge muri vareve venhema. Isu hatina vhangeri yakadaro. Ivhangeri yana apostoli uchivenga iwe yaya yepolitics. Ukaona vhangeri yako ichikuti une bato raunoda, zava kuti uchiri mwana pakunamata. Nekuti mutende haana bato raanoti iri nderake. Kana kuti ndidedzei. Kana kuti ndidedzei inini kana pazorwara vanhu. Kana pazorwara mozondidedza. Ndo zvinotaura apostoli Chiwenga akati kune chirwere chichauya chinoodza munhu. Asi ndidedzei. Ndochipedza ndirini. Ndaifunga kuti nini dei mukomana uyu ari munhu waMwari. Akadai akati varume kana pane chirwere chazouya, muzodedza Mwari. Muzotsvaka Mwari. Asi ari kuti iye kana chirwere chauya, modedza iye, kwete kudedza Mwari. Kana kutonamata kuti chisaitike chirwere ichi. Ndo zvatinoziva kuvatenda vanoti vanamata Mwari. Vatenda vanonamata Mwari vanonamata kuna Mwari kuti dambudziko ripere, kwete kuti dambudziko kana raitika vozodedzwa. Kuzanzi vanoona stereke. Hatina munamatiro akadaro. Hakuna. Hatina mabatiro akadaro. Mwari anokuratidzai kuti mukunde, munyengetere mukunde. Kuti mukunde, kwete kuti zvakaipa zviitike pavanhu. Mwari andorwadziwa nazvo izvozvo. Mwari haafari nerufu rwomutadzika. Amen. Anopembera kudenga kana kukafa mutendi. Amen. Izvozvi nhasi ukafa uchinamata kudenga kunotoitwa mabiko. Izvezvi kunotourayiwa mombe kudenga. Vatumwa vakadya vachifara vachiti mwana auya kumusha. Asi izvozvi ukafa chidhakwa kana mbavha, kudenga vanosuwa nengero dzinosuwa, nekuti ari kuenda kumoto. Nguva yekutendeuka kunotsva. Nguva yekutendeuka kunenge kusisina imwe. Zvino teererai munzwe imi hama dzinodikanwa, imi vatendi. Ndinokunyorerai rugwaro urwu ndichiti kurege kuva nomunhu anonamata Mwari ane racism. Hatina Mwari akadaro. Hakuna. Mwari watinonamata isu haana racism. Mwari anoda munhu wese. Hazvinei kuti munhu akaipa sei. Tarirai kuti Sauro ayakanga iri mhondi yaiuraya vanhu. Asi vanhu vakanga vachiona Sauro vaiti uyu munhu muurayi, haangasangani neushe hwaMwari. Asi Mwari unoshandura matebho. Matebho anosandura obva aiswa kuna Sauro, obva apowa zita rewahapostora rokunzi iwe uri Pauro. Asi mukomana uyu vakanga achiponda achitouraya vanhu. Akazova iye muparidzi, akaparidza kupfuura vadzidzi vaifamba naJesu vakanga vasina kumboponda nokuuraya vanhu. Ndo basa, ndo kubata kwaMwari. Anoita zvaanoda. Mwari anoita zvaanoda nevanhu nenguva yake yaanoda. Saka ndava ndigadzise mukomana aiparidza anonzi apostoli Chiwenga kuti anofanira kuti mukomana atendeuke. Ndinoona sekuti apostoli Chiwenga haana vhangeri hainayo. Nekuti chokutanga mukangoona muparidzi wenyu achikuti batai notebook, zai kuti matoo kuchikora muchise muchechi. University of Religion. Mukaona chete mukaona muparidzi wenyu akuti vakomana torai bhuku
nepeni Nyore manotsi. muchinyora manotsi moziva kuti matoo kuchikoro Hakuna pana nyasha ipapo. chenyika kwete chechikoro chekunamata hapana nyasha ipapo. Isu Mwari watinonamata varume ndiMwari anopa nyasha kumunhu, kunyangwe chidhakwa chinogona kupiwa nyasha dzokunzwisisa vhangeri yaMwari chikatotendeuka chikaparidzirwa shoko chikarinzwa chikatanga kutonamata chozoparidzawo nekuti vhangeri haina kunzi inongoparidzwa nanhingi chete, asi Mwari anogona kutopfeka munhu ari kunyika akatopfekwa nomweya waMwari, munhu iye akatendeuka akatanga toparidza vhangeri yaMwari. Saka mukaonai maakugara patebho maakutora bhuku nepeni zava kuti maakuita zvinhu zvenyama, nekuti zvokudenga hazvinyorwe pasi zvekuti mogarira pasi muchidzidza kuti 1+1 moti ndi 2, asi zvinonzi vakafemerwa mweya wokunzwisisa mavari kuti vatende shoko rechokwadi, kwoita vamwe vakafemerwa mweya wokusanzwisisa kuti vatende nhema, nokuti vanhu vakasikirwa kuraswa. Haleluya. Saka zvino hama dzangu, handidi kuti murasike, asi ndinogara ndakupai mashoko aya okuponeswa kweshoko redu rinobva kuna Mwari wedu muponesi. Saka Mwari wedu haasi Mwari wokuti munhu waMwari ndiye anongofanirwa kunge achitaurira nyika kuti tsanyai, kwete. Kunyange mambo chaiye kana purezidendi chaiye kana apfekwa nemweya waMwari maari, atori nesimba rekutaura kuti varume ngatitsanyirei nyika, sezvakaitwa naamunangagwa izvozviya vakatogona ivo pai vakatopfekawo naMwari. Tarirai nekuti mambo weNinivha vakati muprofita Jona atumwa kuenda kunovataurira zvakaipa zvakanga zvarongwa naMwari, nekuti Mwari vakanga varonga kuti vaparedze nyika iyo iyaiya yeNinivha. Asi vakaona kuti havangangoiparadzi chete nyika iyi vasina kusvitsa shoko ravo. Shoko rakauya kunyika yeNinivha, ndokubva mambo weNinivha apfekwa, nekuti vhangeri payakangouya chete hazina kungoperera pakuti yaparidzirwa, asi pane nhau yokuti vhangeri yaparidzirwa yakapfeka mambo. Wanzo here munyori? Vhangeri yakadii? Yakapfeka mambo. Mambo akainzwisisa, mambo akaigamuchira, mambo akaziva kuti kuna Mwari anofanirwa kunge achinamatwa kuti tiregererwe pakudarika kwedu. Saka ndine urombo chaizvo kana ndichiona vanhu venyika yeZimbabwe muchinzi ngatinamatei, ngatitsanyei, muotanga kutarisa kuti ndiani adeedzera. Ndimakandiwa here, ndimagaya here, kana kuti ndimutendi wokuZTCC here, kana kuti ndiaposto Chiwenga, kana kuti ndiguti. Sei muchizvitsaurira vatungamiriri vamunoda kuti vakuparidzirei ngano, nekuti kana ivo vasina kupfekwa nemweya wakadaro wekuti vataure kuti ngatitsanyirei nyika pasi rese, kwirava kuti Mwari haana kupfeka maari. Saka royo Mwari aita zvaanoda, royo haisi yavo. Ndosaka Mwari vakatosiya kuma-innocent people akanga aripo panguva yana Sauro. Kwaitori nema-innocent people nevaigara vachitsanya, vaitsanya vachinyengetera vari makomo. Asi Mwari haana kuona zvakafanira kuti asarudze ivavo kuti vaive vapostora, asi Mwari akatora zvakafanira kuti atore mhondi, kuti mhondi iyo ito yaiparidzire vhangeri yaMwari. Saka nhasi uno imi munotomhura muchiti ko Munangagwa akatumwa nani kuti ataurire vanhu kuti vanhu tsanyai, ngatitsanyirei nyika. Aiwa wakavakomana, vanhu ndevaMwari ka. Mwari aenda zvaanoda navo. Mwari aenda zvaanoda navo. Ipo paya vaMunangagwa vakatotamba roho yavo vakatopedza. Kudenga zvakatotendwa. Munogona imi musina kuvaregerera muchiti mutungamiri wenyika kana kuti akauraya vanhu vakawanda, ndokutaurawo kwamunenge muchiita, nekuti munoda kusungwa nekuomberwa murimi, nekuti munenge muchida kuti imi muomberwe murimi.
asi kavhangeri yaMwari yakanyora ikati mumagwaro zviisei pasi pevatungamiriri pemadzimambo enyika. matirire vatonge zvakanaka. Imimi panyamba chekuti mutovenga purezidendi munotofanira kutomunamatirira kuti atonge nyika zvakanaka. Ndo zvakanyorwa mumagwaro kuti munofanira kunge muchitonamatirira mambo kuti mambo wenyu atonge zvakanaka, kwete kuti mutoti anotonga zvakaipa kana kuti ngaafe. Ivo zvinongoitwa navana vaSatani chete. Amen. Kwete vana vakatengwa neropa raJesu. Saka ndina Mwari wandiparidze pakati penyika yeZimbabwe. Mwari uyu ndiMwari asingasarudzi vanhu. Mwari uyu haasarudzi vanhu. Mwari watiparidza panapa. Amen. NdiMwari wemhondi, ndiMwari wembavha, ndiMwari wevaroyi. Nekuti dai maiziva kuti Mwari uyu haavade varoyi ava, zviro kwazvo Mwari varoyi anovada, asi chaanoda ndechekuti ngavatendeuke. Anovadira kuti vararame kuti vazotendeuka varege kuramba vachiroya. Ndo zvinodiwa naMwari. Dai muroyi asingadiwe, mumunda make mungadai musinganayi mvura. Asi zviro kwazvo mumunda mevaroyi munotonaya mvura. Nenhau yokuti Mwari unovada kuti vatendeuke. Haleluya. Amen. Mwari unondonayisa mvura mumunda memuroyi kuti muroyi atendeuke. Haurayi muroyi nekuti anoroya. Anotouraya iwe usingaroye. Akasiya muroyi anoroya achirarama. Kangani kamakataura kuti vaMugabe ngavafe, makavatongera rufu kangani? Asi vakararama kusvika vachembera. Vobva vazofa nekuda kwenguva yaMwariwo. Mwari akaita kuda kwake, asi nguva chaiyo yamaitaura kuti vaMugabe ngavafe havana kufa. Saka ndoda kuti mungoziva kuti vanhu ava ndevaMwari. Vanamatirire vatungamiriri venyika ava kuti vatonge nyika zvakanaka. Ndo zvinotaura shoko raMwari. Ndaitofunga kuti nyika ichabatana nokutya Mwari, ichiti chinamato hachisi cheZanu kana kuti cheMDC, asi chinamato ndechaMwari mumwe chete. Ndaifunga kudaro kuti vanhu maigona kubatana mukati timbomira zvepolitics, veMDC vozviisa kuna Mwari, veZanu vozviisa kuna Mwari. Munhu wese onamata Mwari, vachinamata kuti matambudziko akanangana nemi apere. Dzimweni dzenguva nzara iri munyika menyu yaigona kupera nekuda kwekuti mabatana maita chinhu chimwe chete. Zvino nzara haiperi. Regai ndikutaurirei, kana muchiri nemwoyo wakadai wokuti munoramba muchidhonzerana nepazvinhu zvaMwari chaipo chaipo, muri kudhonzerana imimi muchiti zvataurwa nanhengi saka hatizviiti, asi dai ari Chamisa azvitaura tingadai tazviita. Zvino kaChamisa haana kupiwa pfungwa iyoyo kuti azvitaure, haana kupfekwa naMwari kuti ataure mashoko iwayo, asi kauyo akapfekwa naMwari kunyange musingamude. Asi Mwari akamupfeka kuti varume, ndiri purezidendi zvangu wenyika, asi ndiri mutadzi. Ndokubva areurura akati takaita corruption, takadeura ropa asina mhosva rakadeuka munyika, takanamata zvifananidzo. Hamuna here kuteera achireurura akati takanamata kunyange zvifananidzo, tikadeura ropa asina mhosva, tikaita corruption pamberi paMwari. Zvakwamuri imi vanhu, tongai henyu nokutonga kwenyu. Asi regai ndikutaurirei, kunyange imi mukasamuregerera, kana iye akareurura nemwoyo wake wese, Mwari anomuregerera. Shuviro yangu neshungu dzangu ndaiti dai tabvisa mweya wokuvenga tive vana vaMwari. Hakuna munhu anotanamata Mwari anovenga, anoita politics. Imi kana muchiti Chamisa ndipasta, hakuna pasta akadaro. Regai ndikutaurire chokwadi. Munogona muchimuda kana ina handimuvengi, asi hakuna pasta akadaro. Hatina pasta anoita politics, zvematongerwo enyika. Hatina pasta anopuricha mharidzo yekuvenganisa maZimbabweans kuti dai inini venga inhingi. Hatina pasta akadaro. Chamisa anofanira kumira as a politician, kwete kumira
semufundisi wechechi. Hakuna mufundisi wechechi akadaro. Hakuna. Saka ndatiregai ndikutaurirei mugare maziva chokwadi chakadai so kuti politics neshoko raMwari hazvidyidzani. Seattention inotsvagwa naChiwenga, Apostle Chiwenga anotsvaka attention kuvanhu kuti akangonyora chete kungoti Apostle Chiwenga against Mnangagwa, vanhu vese makumhanyira kutonoona. Ari kutsvaga attention, haasi kutsvaka mwoyo yevanhu kuti vanhu vatendeuke pane zvakaipa, asi ari kutsvaka kuti vanhu vamuzive iye nokumunda iye. Zvino ina handitsvake kuti iwe undizive kana kundida inini, asi ndinotsvaka kuti iwe ude Mwari uregerere Mnangagwa president wako yeye. Regererai mambo wenyu. Wobva watomuda munamatirire mambo, nekuti hakuna munhu anoenda kudenga anovenga. Ndokutaurira chokwadi. Ivhangeri yakaparidzwa yakanzi vakomana fambidzanai, kunyange nevanoita zvinhu zvakaipa vari kunze ava vari kunyika, nekuti munorarama munyika. Saka hatingavengi mbavha nekuti iri kunyika kudhara yakatotongwa naMwari kudhara. Asi tinorambidzwa kufambidzana nembavha inoti inonamata Mwari. Iyo ndovatorambidza kufambidzana navo. Avo venyika vagara vari munyika, Mwari akati vatonga kudhara. Saka haungavengi mai vako nekuti muroi, kana kuti baba vako nekuti muroi. Kwete, idai vavengi venyu, regererai vanokutadzirai imimi. Ndo mashoka ndokupai pano. Saka hama dzangu, hamusati maziva kunonzi kunamata. Kana muchiri kungoita zvemapato chete, hamusati maziva Mwari. Regererai akakumbira uregero pamberi penyu. Munogona kuzvida kana kusazvida, asi ndokutaurirai pachena. Kana munhu ataura kuti ngatitsanyei, kura kuti aziva kuti naiye simba haana, asi kune ane simba kumberi kwake, anova ndiye Mwari. Mambo ini nivha akazviita izvi, nyika yavo ichinge yoda kuti Mwari vairove neshamu kuiparadza. Ava vanhu vaida kutoparadzwa. Zvino muri kuti nzara ngaipere muZimbabwe, imi hamuna kubatana. Regai ndikutaurire chinhu wani. Munofunga here kuti imi mungazobatana munyika yeZimbabwe mukaita chinhu chimwe chete, kana imi muchiri kuvengana pakati penyu muchiti kune vemasvingo, kune veHarare? Mozotsvaka kuti Mwari deatide vanhu vekumasvingo nevekuHarare hamutowirirani. Mandere nemashona acho hamutowirirani. Vanhu vekugokwe nevekuHarare hamuwirirani futi. Pakadaro moti Mwari tirangarirei, tibatanidzei. Hakuna, muri kungoshandira henyu pasina. Zvino kana mukatanga magona chinhu ichi, hama dzangu, Mwari ari kumusoro kudenga vakakuitirai tsitsi. Dananai mashona namandevere, dananai vekumasvingo nevekuHarare. Ndo chinhu chokutanga ichocho. Musati maenda kwese kwamunotsvaka kuenda, mozotsvaka Mwari matanga maita chinhu ichochi. Pasina izvi muri kudzingana nemhepo. Wezanu order weMDC. Wezanu order weMDC, weMDC order wezanu. Nekuti hakuna nyika inoropafadzwa naMwari yakabvaruka napakati. Ndokutaura chokwadi. Hakuna nyika Mwari anoropafadza kutamadza ruoko rwake. Ndichi chokutanga, pakati penyu hamusi kudanana, asi muri kunyepera Mwari imimi. Muchiti munoda Mwari muchitsanya. Shoko rangu riri kuti regererai president vaMnangagwa, varegererei. Nekuti vakazvidemba pamberi penyu, kana vakataura nemwoyo wose. Hazvinei kuti nawe kuti tinamate yabva kunani, nauyi kunyange ikabva kumunhu. Kana benzi murodhi rikati varume ngatitsanyirei nyika, tsanyirai nyika. Kwete kuti zvataurwa naningi, dai ari chamisa ataura, dai tamuteerera. Imi mune venyu hamunoda kuti vakutsaurirei, asi Mwari anopfeka paanoda. Ivai nerudo, regai kuvengana. Izvezvi munoungana kumapato enyu, musi weSande moenda kuchechi. Ndiudze kuti ndiMwari upi wamunonamata. NdiMwari upi wamunonamata imi, anoti pamberi neZANU-PF neanoti pamberi neMDC. Muchechi. NdiMwari upi wamunonamata imi, wokuti imimi
munovenga nhasi uno munenge muri kupolitics, mangwana munenge muri kuchechi muchiparidza shoko raMwari. Hama dzangu, ndati ndigari ndakutaurirai, mambo weNinevha nyika yaida kuparadzwa, asi mambo ndiye akataura, hakuna muprofita akataura. Jona haana kutumwa kunotaura kuti tende kuti tsanyai, asi angonzi enda unovaparidzira kuti tendeukai. Mwari vatsamwa, nyika ino vada kuti vaiparadze. Mapiwa mazuva 44 days nyika iyo inobva yadi yaparadzwa. Semazuva akafamba vana veIsraeri munyika yeIjipita vachibva munyika yeIjipita vavafamba mazuva mangani 40. Avazvo zvamwari zvavangorongeka. Ndo mazuva akafamba vana veIsraeri vari pakutambudzika, nzara yairova, asi Mwari akanga ainawo. Ndiwozve mazuva akaitika futi panguva yaNoa. Vakawana mazuva mangani? 40 days dzavakapiwa. 40 days dzakanaya mvura. 40 days usiku nechi namasikati. Zvingori nema40 so. Andii muri kuti Zimbabwe yana mangani? Maiti yavo yana mangani? Mausvika kuma40 ikoko. Saka kuma40 ikoko kune nyaya. Pane zvinoitika. Kana tava kusvika kuma40 ndo pane kusunungura kwaMwari ikoko. Kana muchinge matendeuka, chokutanga ndiri kuti munhu wezano ngaapinde muimba yeMDC. Munhu weMDC ngaapinde muimba yezano. Mozotanga kunamata Mwari. Munhu wekuHarare ngaade munhu wekugokwe. Munhu wekugokwe ngaade wekumasvingo. Wekumasvingo ngaade weHarare. WeHarare ngaarege kudzikisira wekumasvingo. Mushona ngaarege kudzikisira muNdevere. Dananai ndokuti muzoda Mwari. Kana muchiri kungoti aya maNdevere aya mashona, amusati maziva kunamata Mwari. Kana muchiri kungoti iyi masvingo iyi inopfeka zvakadai, amusati maziva kunamata Mwari. Kana muchiri kudzikisirana pachenyu, musatarisira sununguko kuZimbabwe. Kanganwai zvenyu nezvekusununguka. Muchadya nhoko dzezvironda zvakaitika panyika iya yekuti vakadya misoro yemadhongi. Inhau yekushaya rudo iyoyi yamunenge muchiita iyoyi. Vakadya matoto ehuku. Zviri pairi. Zvitori pairi. Pakuropafadzwa pane shamu papo. Zvino hama dzangu, ndiMwari upi wamunoti munoda? Wekuti munovengana, wekuti munomirira kuti Chamisa ataure ndokuti muzotsanyira nyika. Chamisa kahana simba, kahasi president ka. Haasi mambo. Zvino kana mambo ati ngatitsanyirewo nyika, ko munoregerei kutsanyira nyika? Apostol Chiwenga anofanira kuti anyarare, nekuti nhau yekupfekwa naMwari hainei kuti munhu waMwari ndiye ega anofanira kuti ataure, kwete. Apostol Chiwenga anoti dai ari akataura ngatitsanyirei nyika, dai taitsanya. Aida kutodedzwawo. Ndakaona vanhu vakawanda makanga muchidya imi nezuva rekutsanya racho. Kungoreva kuti hakuna chinhu chimwe chete chamunogona kuita makabatana. Saka musanyepa kuti muonamata Mwari, musatarisira kusununguka munyika yeZimbabwe kana musati maane rudo pakati penyu. Manyatsinzo magwaro. Teeresa rugwaro urwu rwrunotaura pamusoro pamambo weNinevha ndo zvakaitwa napresident wenyu wekuZimbabwe. Kunyange musingamude, inoparidza chokwadi. Anhu abatwa ndosapota, asi zvakanaka tosapota zvakanakawo zvinenge zvaitwa nomunhu. Topupura kuti zviye zvakanaka. As long president weZimbabwe asina kutirambidza kunamata Mwari, pane nguva ichauya hama dzangu yekuti muchatsvaka mapresident akaita saamuna waya. Iwaya mapresident amwina muchatsvaka panguva inouya. Ichakwana nguva yekuti tichashaya mapresident anotendera vanhu kuti vanamate. Christian chaiyo icharambidzwa. Zvino havatori nani ava. Vanototi kune nguva yekunamata Mwari, asi kune nguva ichasvike kuti mucharambidzwa kunamata Mwari. Muchavademba vakomana ava
chero muchiti vane corruption zvavo, asi muchadii zvavo, muchavademba chero muchiti vakaipa, nekuti pane nguva ichasvika yekuti mucharambidzwa kunamata Mwari. Muchashaya mambo anokumirirai pachinhu chinonzi namatai. Isu tovengana namapurezidendi kana achinge ataura kuti regai kunamata Mwari, namatai Satani. Ipapo ndo patoti tiurayei. Kana mafunga kutirambidza kunamata Mwari, ipapo tiurayei zvedu. Asi kana vachiri vakamira pakuti Mwari ngaanamatwe muZimbabwe, tinoti ngativanamatirirei, vatonge zvakanaka, varege corruption. Ndo zvinonzi namatirirai vatungamiriri venyika kuti vatonge zvakanaka. Dzimweni dzenguva zvavanoita izvi vanoita vachifunga kuti vari kugonawo, vanenge vakatopfekwawo nemweya waSatani. Saka vanotodawo minamato yevanhu vanonamata Mwari, mavhoisi evanhu vaMwari ndo anodiwa kuvatungamiriri venyika dzose. Hama dzangu, panguva inouya muchashayiwa purezidendi anokuti ngatinamatei. Vanhu vachaurayiwa, vachaurayirwa kunamata ikokuku kwatiri kunamata nhasi takasununguka. Muchaurayiwa kunzvimbo dzose dzamunenge muchinamata Mwari. Zvino hama dzangu, zvakaitwa namambo weNinevha ndo zvakaitwa napurezidendi Mnangagwa. Manyaitinzwa evhangeri yedu tinoiwana kubhuku ramuprofita Jona, hanzi chiina Jona chapter 3 mukati. Mavara makuru aripo anoti chii? Jona unotumwazve Ninevhe, vanhu vanotendeuka. Jona anotumwa munyika yeNinevha, asi Jona achinge atumwa munyika yeNinevha, vanhu vakabva vatendeuka nekuti vakatenda shoko ramuprofita Jona raakaenda kunoparidzira munyika yeNinevha. Manyatinzwa wanhamba yoti inoti kudii? Zvino shoko raJehovha rakasvika rwechipiri kuna Jona richiti, shoko rakauyazve kechipiri kuna Jona richiti, simuka iwe Jona muprofita wangu, chisimuka uende Ninevhe, enda munyika yeNinevha, riya guta guru guru, iro guta guru guru iri, undoriparidzira zvandichakurayira. Iwewe chako kuenda unoparidza mashoko andichakurayira kuti uparidze. Mashoko auchaparidza ndeandokurayira inini, kwete auchataura nekuda kwako iwewe, asi andinokurayira. Manya. Ipapo Jona akasimuka. Jona akabva asimuka akaenda Ninevhe, akaenda munyika yeNinevha sezvakarayirwa neshoko raJehovha, sezvakarayirwa neshoko raMwari. Zvino Ninevha raiva guta guru guru, iro Ninevha rakanga riri guta guru. Rwendo rwamazuva matatu kupoteredza, akafamba mazuva matatu akachiripoteredza. Jona akatanga kupinda muguta. Jona ndokubva atanga kupinda muguta, achifamba rwendo rwezuva rimwe, achifamba rwendo rwezuva rimwe chete, akadana achiti, iye chake akadaidzira achiti, kwasara mazuva ana makumi mana kwasara 40 days. Ipapo Ninevha richaparadzwa. Nyika ino ichabva yatoparadzwa iyi. Vanhu veNinevha vakatenda Mwari. Vanhu veNinevha, right. Chamaifanirwa kuti muite vanhu veZimbabwe ndechekuti maitofanirwa kutenda Mwari kuti purezidendi wenyu haana kupakata pfuti kuti ngatipindei musango, asi ati ngatitsanyei kuna Mwari. Apa ndoita taurisawo apa. Maifanirwa kuti mutofara kuti murume uyu haana kuti ngatibatei zvombo takananga musango, asi murume uyu wati ngatitsanyei kuna Mwari. Dzimweni dzenguva corruption neropa ratakadeura nenzara neurwere zvingapera. Mwari shamhu yenzara yavakatirova nayo iyi ikabviswa, tikaponeswa hedu. Amen. Asi imi makatanga kutarisa kuti ndiani azvitaura, asi munhu waMwari haana simba rakadaro. Zvino kuna mambo anofanana namadzimambo iwayaya akatotaura kuti ngatitsanyei mushure mekunge anzwa shoko rani raMwari. Manyatinzwa vanhu veNinevha vakatenda Mwari. Vanhu veZimbabwe vaifanirwa kutinge vachitenda Mwari. Vakatara nguva yekuzvinyima zvokudya. Purezidendi wenyu akatara nguva yekuzvinyima zvokudya, vakafuka masaga, akafuga masaga akazvibvisa paupurezidendi hwake, akambozviita semwana wechechi.
kubva kuvakuru pakati pavo kusvika kuvaduku pakati pavo. Iye nevamwe vake, kubva iye kumukuru nevakuru vanomutevera kusvikira kuvana vadiki veZimbabwe, ndo zvaifanirwa kunge zvichiitwa. Zvakataurwa namambo weNinevha ndo zvakataurwa namambo weZimbabwe. Dai makanga makabatana ndo zvinhu zvamaifanirwa kunge muchiita. Maifanirwa kunge muchibvisa zvebato kuti tiri bato rakati, saka hatitsanyi. Kudenga hakuna mapato ewayaya, kudenga kuna Mwari. Izvi ndizvo pano panyika izvi. Asi kana pakutaura zvekudenga, ndo paya panoita kuti umambo hwenyu ngaudi ngahusvike sezvinoita kupi? Kudenga. Umambo waMwari ngahuuye sezvinoita kudenga. Kana zvino pakutaura naye kuti ngatinamate Mwari, kwaira kuti tateedza umambo waMwari kuti hudi uye tomira zvamapato. Mayatinzo Shoko rikasvika kuna mambo weNinevhe. Shoko iri rakabva rasvika kumutungamiriri wenyika. Akasimuka pachigaro chake choushe. Mutungamiriri wenyika akabva asimuka pachigaro chake choushe. Akabvisa nguo yake. Akabvisa riya bhande president raanopfeka riya. Nditi kune bhande raanopfeka reupresident iri. Akaribvisa iroro akagara pakati pavakuru vemachechi. Akafuka saga. Akafuga saga. Kugara mumadota. Akagarawo mumadota, ndokugara pakati pevakuru vechechi nevamwe nevana venyika kuti ngatiitei zvaMwari. Isa zvepfutidza hazvigoni kuponesa nyika inoyi, asi Mwari ari ega ndiye anoponesa nyika inoyi. Manya Akarayira. Mambo president weZimbabwe aMnangagwa ndokubva varayira. Akaparidza muNinevhe rose chirevo chamambo. Chirevo chamambo chavakataura paredhiyo kuti ngatitsanyirei nyika. Chaifanirwa kunge chiteerwa navanhu vose vanoti vanotenda kuna Mwari. Manya Achiti aiti kudii? vanhu kana zvipfuwo. Chinzwai imi vana veZimbabwe, kana nezvipfuwo, kana nzombe kana makwai, kana mombe, kana mbudzi, kana makwai, ngazvirege kutongoravira chinhu, ngazvirege kudya, ngazvirege kufura kana kunwa mvura. Hakuna munhu anofanirwa kunge achidya kana kufura sora kwezvipfuwo kana kunwa mvura. Asi vanhu nezvipfuwo ngazvifukidzwe masaga. Asi vanhu nezvipfuwo ngavafukidzwe masaga, ndokuzvidemba pamberi paMwari, kuzvininipisa. Ngavadane kuna Mwari nesimba. Ngavadane kuna Mwari nesimba. Ngavatendeuke mumwe nemumwe panzira yake yakaipa. Nyika yese ngaiti haisi nayo kungoti zano yakaipa kana kuti president vakaipa. Iyi nayo yokutoti iwewe waifuka pakutsanya kwawaita waitozvidembawo nezvivi zvako, nekuti umwe nomwe ane chivi chake chaanoita chekuremedza nyika. Chekuremedza nyika. President ane zvakewo zvaanoita zvecorruption yake yakataura, neropa raiti akadeura, nenhema dzavakataura dzakawanda, nezvifananidzo zvakataura zvakawanda. Ane zvakewo. Iwewo une roho yako yawaifanirwa kunge musi wakanzi napresident ngatitsanyei, waifanirwa kunge une roho yako yekutoti waifanirwa kunge uchitotsanya uchinamata. Izvozvi une mukadzi asi wakanga uri kumba yegirlfriend, handiti utori mbavha ipapo, uri mhombwe futi iwewe, waitoremedza nyika asi unongoti nhinga akatadza. Munoreva here kuti vakabatwa neCovid kuAmerica vakanyanya kutadza kupfuura imimi vemuZimbabwe? Kwete, dzingori nyasha dzaMwari dzamakaitirwa chete. Munhu wese mutadzi panyika panapa, asi anoponesa nokururamiswa naMwari. Manya ngavadane kuna Mwari nesimba. Nyika yese yaifanirwa kunge ichidana kuna Mwari nesimba. Ngavatendeuke mumwe nemumwe panzira yake yakaipa. Nawe yakanga iripo ndeyekutotendeuka panzira dzakaipa, napakuita nesimba namaoko ake. Covid ipere, asi ainga iri nayo kutoti pamukana wamakapiwa napresident wenyu kuti mutsanye iwoyo, yaitori nawo yekuti waifanirwa kunge munhu achitotendeuka panzira yako yakaipa, pamabasa ako akaipa aunoita ekuita vakadzi 10 uri munhu 1, sezvoitwa kwaMarange uku. KwaMarange hakuna Mwari. Izvozvi ndinovaparidza vanhu vokwaMarange nekuti handifari nenguo yavakapfeka iyi. Nguo iyi yakakosha, isi nguo inopfekwa nemunhu ane vakadzi 10. Upombwe ihwohwo hwavanoita
hakuna mutumwa akadaro, hakuna chechi yakadaro. Chechi inopfeka nguo chena dzatopfeka isusu, dzinoti mukadzi mumwe murume mumwe chete, vaviri ava vachava nyama imwe chete. Iri richava bvupa ramapfupa ani ako, ichava nyama yenyama yani yako. Zvino kana uine 10 vakadzi, uchava nyama imwe chete herewe. Kwamaranga hakuna Mwari, hakuna chechi. Ndinovaparidzira izvozvo nekuti handifari nemagemenzi avanotambisa. Manya, ndiani ungaziva? ndianiko waizoziva pamutsanya wakadedzwa napurezidendi wenyu? Zvimwe Mwari ungadzoka akazvidemba. Dzimweni dzenguva panzara yakanga iri panyika munyika yeZimbabwe, Mwari waizokunzwiraiwo tsitsi, asi imi munongofunga kuti nyika kuti inake ndokunge iine varungu. Regai ndembokuparidzira ipapa. Tine nyika ino yeSouth Africa ino ine varungu. Asi izvezvi vanhu vari kukanga nhamo venyika ino yeSouth Africa ino vanogara mumachochombi, ndo atoti matangwena kuZimbabwe. Mukaenda kuKaericha ndo paona kuti South Africa ine nzara. Ukapinda munzvimbo inonzi Kayalicha ndo paunoona kuti nyika ino iri kutongwa navarungu kwete navatema. Regai ndikutaure panhau dzenyika ipapapa, itori mhariso imwe inotori nesimba. Mwari vachipa Abrahama nyika, vanoti ndinokupa nyika kuti ive yako. Abrahama achipiwa nyika haana kuitwa murombo munyika yake, asi akaitwa mupfumi munyika yake nekuti akabatira Mwari zvakanaka, akatenda kuna Mwari, akaita zvakanaka, Abrahama akava mupfumi. Zvino imi munongofunga kuti pakava neganda jena nyika yanaka. Zvaita Inganiko nyika hakuna machaina here kuZimbabwe izvezvi, seko kune nhamo. Tangai mada rudzi rwenyu ndokuti Mwari akuropafadze, nekuti rudzi rwenyu urwu chairo hamutorwudi, moda kuti dai maita varungu. Vakadzi chaivo chaivo nyika yeZimbabwe tokoti vakadzi vevatema munoblicha imimi kuti muite varungu, uyezve munopfeka maBrazilian weave kuti muite zvevarungu. Munofunga kuti mungaropafadzwa naMwari. Makagara makatovenga rudzi rwavatema kudhara, mukati varungu ndo chaivo chaivo. So ndokuparidzirai pachena, varungu vaifanira kunge vachitora vachibhega kwamuri, kwete kuti imi mubhege varungu munyika yenyu. Motovafugamira imimi. Munoziva here kuti rudzi rwavanhu vatema ndo rudzi rwakasikana nevarungu. Panosangana murungu nemukaradhi, panosangana murungu nomutema, panobuda rumwe rudzi rwechikaradhi. Harusi rudzi rwakasimba here roro? Hando kuti rudzi rwakasimba? Rudzi rwavatema rudzi rwakasimba. Panosangana mutema nomutema, panozvarwa musope. Makazomuti musope, asi atori murungu yeuyawe. ndimi musinganzwisisi, ndimi musingangozivi basi zvinhu zvaMwari. Asi tikatora murungu nemurungu hapabudi mutema, musope habude, hapabudi futi musope ipapo, hapabudi munhu mutema ipapo. Dai nerudzi rwenyu chokutanga ndokuti Mwari akuropafadzei, kwete kuzvivenga. Ukazvivenga haungadi Mwari. Manya, ndiani ungaziva? Zvimwe Mwari ungadzoka akazvidemba. Dzimweni dzenguva Mwari vaizodzoka vakazvidemba pamusoro penzara nemuZimbabwe. Akadzoka pakutsamwa kwake kukuru, vakadzora kutsamwa kwavo kukuru nekuda kwezvimwari zvakanamatwa munyika yeZimbabwe, tikarega kuparadzwa. Dzimweni dzenguva maizorega kuparadzwa nenzara, nekuti izvo zvinotaura kudai so munyika yeZimbabwe mukasanamatwa muchava nehondo. Tagara takutaurira mashoko aya, ndinoadzokorodzazve. Kana mukaramba makapatsanuka kudai, nyika yeZimbabwe ichava nehondo. Ngatinamatirei nyika yedu. Hazvinei kuti ndiani ataura. Munogona kumirira kuti makandiwa ataura, asi munhu waMwari kamakandiwa. Munogona kumirira kuti apostoli Chiwenga ataure, uyo haana kana mweya kauri. Munogona kumirira kuti vaprofita venyu vanozikana ana madzibaba Stephen vataure, asi maprofita ing'anga kaidzi. Saka hapana vanhu vaMwari papa. Namatirai nyika yeZimbabwe irege kuva nehondo. Manya, Mwari akaona zvavakaita. Mwari vakazoongorora
zvakanga zvaitwa, kuti vakatendeuka nzira yavo yakaipa. kuti mambo weZimbabwe akatotendeuka nzira yake yakaipa. Mwari akazvidemba pamusoro pezvakaipa. Mwari vakatozozvidemba pamusoro pezvakaipa zvavaida kuzovaitira. Vakati ndichavaitira. Nekuti kune zvavaifanira kunge vazovaitira asi Mwari havana kuzozviita. Saka regererai madzimambo enyu vanamatirire vatonge nyika zvakanaka. Vatungamiriri venyu vanotonga nyika zvakanaka kana imavatendi mavanamatirira, kwete vatendi vepolitics. Vatendi vanoita sepfambi kuti uku iri kupolitics uku iri kuchechi. Kuparidzira kuda kupawa purazi. Kukudza mambo kuti apewe imba. Matendi venhema vanoita semahure. Chihure ichocho kuti kupolitics uriko, kuchechi uriko, hautozikani pawakamira kuti wakamira papi. Uri kupolitics uri kuchechi. Mangwana rokuti chamisa chete chete musi wesanda wakabata bhaibheri. Mangwana rokuti pamberi nezano musi wesanda wakabata bhaibheri kuchechi. Hakuna vatendi vakadaro. Kana mutungamiri wako achingodaro kana kuti ochidaro, tendeuka panzira yakadaro shamwari, uwane upenyu husingaperi. Ini ndine hwani pati yandinotevera, pati yaJesu chete, yeropa rakadeuka paKalvari. Pati iyoyo neupenyu husingaperi. Enyu mapati aya anazana neMDC anofa kaya. Ndiye vanhu vanofa kaya. Havana kaupenyu kaya. Vangofanana namaprofita aya vana Eria, vakafa asi havana kumuka, asi Jesu akamuka. Nanhasi uno tinaye. Tendeukai vana veZimbabwe, regererai vanokutadzirai. Dananai kwete kuswera muchiti ava ndewe Masvingo, ava ndewe Harare, ava ndewe kuGokwe. Pedze zvomoti muonamata muchivengana pachenyu. Iro shoko raMwari rinoti ida mumwe wako sekuda kwaunozviita. Ukangoona uine pfungwa yekuti mundevela haumudi, woziva kuti uri nhume yaSatani, Mwari uchai haumude. Ukangoona uchiti munhu wekuGokwe haumude, uyoro wekuHarare, woziva kuti Mwari chai haamo mauri. Kana uchizvida sekuda kwaunoita vamwe, handifungi kuti ungavenga mumwe kana kudzikisira mumwe. Sezvoita kudenga vanodanana vanowirirana, ngazviitikewo pano panyika ino iyi. Regai kupfekwa nemweya wokungovenga. Anovenga haende kudenga. Manyai parugwaro. Tishandura magwaro edu toenda kubhuku yaMateo chapter 7. Mavara makuru aripo, mharidzo pagomo. Mharidzo pagomo. Kutonga vamwe. Kutonga vamwe. Nauyo kutonga vamwe yandakutaura pano, ndichataura ndichiidudzira. Iko kuya kuramba kutsanga kwamakatoita iko kuya makatotonga. Kuti anotiudzei iyeyo. Dai afa. Ndo kutonga ikoko. Kutonga nekutsiura zvinhu tu. Ndinokwanisa kutsiura ndichitaura kuti apostoli Chiwenga haasi munhu waMwari. Wani ndine mapoints andinawo anondipupurira kuti haasi munhu waMwari. Iko kutsiura ikoko. Wani chokutanga ndoti muprofita apostoli Chiwenga akaprofita akati in 3 months time ndaona kune mabhokisi anga akateedzana evakuru venyika. 90 days hadzipfuure. 90 days dzake dzakapfuura dzikadarika. I1 point iyoyo yekuti hakuna shoko raMwari rinoprofitwa. Kana wataura kuti musi wakati, shoko iroro kana risina kunamatirirwa, haridzokere kuna Mwari risina charakabata kana ratarwa. 2. Hakuna munhu waMwari anoti akatumwa naMwari anogadza mupasta wechikadzi. Pavadzidzi vaJesu hakuna pasta wechikadzi.
kana pastor wechikadzi ndikamuwana padzidzi vajesu vaya iri ndoribvisa randakapfeka iri ndeimwe nhau inondiudza kuti apostle chiwenga asi waMwari futi. 3 anoita bhuku nekanoti bhuku zvekuchikoro zviya kwete zvinonyasha Mwari kuti anoparidza vanhu vake achinyora pabhodhi. Hakuna zvakadaro. Vhangeri yaMwari inonzi vakapiwa mweya weuchenjeri wokuti vazive, nokuti Jesu chaiye haana kuenda kuchikoro kunodzidza vhangeri iyi. Ishe Jesu haana kuenda kuchikoro kunogarira vhangeri kuti vaigone, asi vakapfekwa nomweya mutsvene waMwari, vakatungamirwa nomweya mutsvene waMwari. Asi apostle Chiwenga anopa vanhu vake notebook. 4 anoparidza politics, anotsvaga attention kuvanhu. Anoti Mnangagwa akaipa MDC yakanaka, ndidedzei kana parwariwa. Hakuna munhu waMwari akadaro. Munhu waMwari anoda ZANU PF, anoda MDC, vese anovabatanidza ivava kuti vadanane. Tiri kuda mhari dzerudo yekuti vanhu veZANU nevanhu veMDC vadanane, nekuti ivava vari vaviri ndovari kuuraya vanhu nenzara kaivava. Handii nzara kuti ivepo ndivava vakomana vemapato here, ndivava vari kuuraya vanhu nenzara. Nekuti umwe anoti ndikatonga zvinonaka, umwe anoti ndakaitora nehondo. Razika chaiko. Haleluya, haleluya, haleluya. Mumwe anoti ini kana ndikaitonga nyika ino iyi zvikoro munodzidza mahara, shuga moite kuchera nemafoshoro. Mumwe wanoti nyika ino iyi ndakaitora nehondo, ndakaifira pakadeuka ropa. Saka ine hangu ndiri kuti varume pashoko raMwari tobatanidza ZANU PF neMDC. Vanhu ava ngavatonge vose. Ndoshoko randotaura iro, ndokuti nyika ifambe zvakanaka. Pasina izvihondo chete yakamirira kuti vanhu vapinde musango. Ndiri kuparidza rudo. Vanhu veMDC nevaZANU PF, garai pasi mubatane muwirirane. Ivaine rudo. Ivaine rudo, tongai pamwe chete. Mumwopo mumwe pakati penyu ipapo. Kuti muchafa muchiisiya nyika iyo. Nekuti nyika iyi muchafa muchiisiya muchiuraya vanhu nenzara. Munosangana nemhosva dzenyu uko. Muri kuuraya vanhu nenzara nenyaya yekuti munoda kutonga stereki. Shoko rangu randiri kutaura nderekuti ngavave nerudo. Batanai vanhu venyika yeZimbabwe. Ndo zvirongodiwa badzi. Nekuti president wenyu wamuri kuda anogona kupinda pachigaro opiwa simba otonga zvinhu zvokutadza kana kunaka kwacho kana Mwari asina kutendera. Nekuti zvinhu hazviitwe nekuda kwachamisaka, zvinoitwa nekuda kwaMwari. Chamisa anogona kugara pachigaro chacho otanga kutonga nyika, oita wese. Kana kuti obva hanzi nevarungu ivavava, tendera ngochani munyika tokupa mari, iye obva aramba kuti ngochani dzivemo munyika. Obva hanzi saka nyika yenyu hatiisununguri mukudzvinyirira marights. Wanza angosaina kuti ngochani dzive idzi dzinochata, nyika iyi atotukwa neutongi hwake hwatukwa. Munodya muchiguta asi kunoendwa hapana. Ini ndiri kutaura pano ndichiti hakuna chinonzi right chengochani. Ngochani mweya waSatani. Hakuna chinonzi ngochani. Mwari akasika Adamu naEva, kwete Stephen naJohn, kwete. Saka ini ndiri kuti dai zvaibvira ndinoparidza rudo pakati peMDC neZANU. Baba Mnangagwa nababa Chamisa, kana imi muchizvida madii madanana mawirirana mabatana maita chinhu chimwe chete, nekuti imi muri kudya muchiguta, nekuti varume vapolitics ndo vari kudya chiguta ka. Asi rudhende rwevanhu runoteera urwu ndirwo rune nzara. Rudhende rwevanhu. Saka hapachadi muparidzi anoparidza mhari dzekuti ninga akanaka ninga akaipa. Pakuda muparidzi akaita seni nemunyori wangu anotaura kuti paridza rudo, batanai kuti vanhu vawane zvokudya.
Zimbabwe irege kuramba chingonzi nyika yenzara nekuda kwevanhu vaviri. Kare kare kwaine madzimambo akanga asingawirirani, asi vakazowadzana padare raJesu Kristu. Herodhi naPirato vakanga vasingawirirani, asi vakazowadzana panguva yekuda kuuraya mwanakomana. Ndo pavakazotanga kutaudzana. Umwe muendesei kuna Pirato, rino iguta rake. Mumwe oti zvemuendesei kwakati, nokuti kuguta rake. Kuna vachazoona mharidzo iyoyi. Ndiri kukumbira hangu zvikuru semunhu waMwari, Baba Mnangagwa naBaba Chamisa, batanai kuti nyika yenyu irege kuva nehondo, nekuti hondo inodeura ropa revanhu vasina mhosva, uye hondo iri padhuze. Ndo zvakataura Mwari kuti kana vanhu vakasanamatira Zimbabwe, nyika yenyu ichava nehondo. Saka ndinokumbira kwamuri imi masapota eMDC neZANU-PF, itai chinhu chimwe chete, batanai imi mumuwirirane futi. Zimbabwe iri kungoda kuti mubatane muite chinhu chimwe chete. Zvikaramba zvakadai, munopedzisira makuita hondo, uye hondo haigadziri nyika, asi inodii munyori? Inouraya nyika. Inouraya zvino ropa revanhu vasina mhosva, vasina zvavanoziva, vasinei nepolitics. Nekuti achakwana mazuva achasvika ekuti machechi achatombovharwa munyika yeZimbabwe, vanhu vachikinditsana. Zvino zvasvika kuti zvinhu zvidaro. Achakwana mazuva ekuti vanhu havaungani pamachechi munyika yeZimbabwe, vanhu vachikinditsana pachitadza kuunganika. Ndataura mashoko iwayo ndatopedza. Mugare mamakadheti irori ndezvandareva. Kana mukasanamata Mwari muzvakanaka. Manya tinzo munyori waJerusarema wanhamba yoti musatonga, mufundisi webhuku, kuti murege kutongwa. Regai henyu kutonga vakomana, kuti imi mugoregawo kutongwa. Nokuti nekutonga kwamunotonga nako, kutonga kwakaitwa naApostoli Chiwenga achiti ko iye Mnangagwa atumwa nani kuti vanhu ngavanamate, muchatongwawo nako. Iye achatongwawo nako nechiyero chamunoyera nacho. Chiyero chamunoyera nacho kuti ndiani ataura nhau dzemutsanyo uyu, muchayerwawo nacho. Nemo muchayerwa futi nacho. Manya unotaurireiko rubanzu ruri muziso rehama yako? Munotarisireiko zvivi zvaMnangagwa, asi haone danda riri muziso rako? Hamuone kuti imi muna akadzi 10 nechihure chamunoita icho, kuti chihure chamuna chinotodarika corruption. Munoziva here kuti kuba necorruption nekudeura ropa hazvipinde mumongo, hazvipinde muropa, asi upombo hwamunotoita nevakadzi vakawanda kunze uko. Imi muchiti Mnangagwa ndiye akatadza Sterek nemasmall house. Ione small house ari kuti Mnangagwa akaipa. Uri kuti president Mnangagwa havasi right vakaipa, vakatadza Sterek, vakauraya vanhu. Chivi chekutouraya vanhu chitori nani pane cheupombo. Pane chauri kutoita iwe cheupombo ichi. Nechekuba chiri nani, zvakatonyorwawo magwaro izvozvo zvandiri kutaura panapa izvi. Kuti chivi cheupombo, zvimwe zvese izvi zviri kunze kwemuviri izvi. Zvekuuraya zviri kunze kwemuviri. Zvekorapsheni zviri kunze kwemuviri. Asi upombwe hunogara muropa renyu, hunouraya ropa nenyama yako. Ndagara ndakutaurira iwe weZANU kana weMDC, manya. Kana ungataura seiko kuhama yako uchiti? Munotaura sei kuhama dzenyu muchiti? Rega ndikubvisa rubanzu ruri muziso rako iro. Regai nditaure inini kuti yangu yekubata muzanyo. Unotaura sei uchidaro naApostoli Chiwenga? Iwe gavawo. Izvo danda riri muziso rako. Utori kane danda iwe, utori nechivika chikuru kaiwe mauri. Iwe munyengeri. Iwe munyengeri iwe. Tanga kubvisa danda muziso rako. Udhumeni mufundisi webhuku. Iwe munyengeri.
mfundisi webhuku dzokurodza futi. Iwe munyengeri. Iwe munyengeri. Tanga kubvisa danda muziso rako. Tanga wazvireurura iwe wozoona zvivi zvavamunangagwa. Ogoona kwazvo kubvisa rubanzo mushure yako. Tanga imimi. Mareurura matendeuka. Marega kuita upombwe. Nemasmall house enyu. Izvezvi foni yako yakazara maWhatsApp evakadzi asi une mukadzi. Izvezvi wakachengeta mapornography mufoni mako iwewe. Zvinhu zvakaipa. Asi uri kuti munangagwa akatadza. Asi uori ndimi muri kuita. Uoro wacho ndimi muri kuita. Forex ndimi muri kutengesa. Ndimi mutengesa futi. Upfu uri kushayikwa imi ndio uri kutengesa. Ndimi mutengesa futi. Imgai. Tangai maona zvivi zvenyu. Mozoona zvevamwe matanga maona zvenyu. Iwe munyengeri. Iwe munyengeri. Tanga kubvisa danda muziso rako. Tanga wareura zvivi zvako iwe chokutanga. Kuona kwazvo. Kubvisa rubanzo mushure hama yako. Kuti vamunangagwa nezano PF yavo. Vakatadza vakadeura ropa rakawanda. Iwe tanga wazvichenesa iwe chokutanga kuna Mwari. Wozoona zvinhu zvakadaro manya. Musapa imbwa zvinhu zvichene. Regai kupa imbwa zvinhu zvichene. Uye musakanda maparera enyu pamberi penguruve. Izvozvi ndimoti nguruve dzinodyiwa. Zototaura kunoku nguruve hazodyiwa naMwari. Rega ndidzokere ipapapo. Izvozvi kuna vanhu vatema vari kubhadharwa mari nevarungu vachirara nembwa. Vanhu vatema muri kubhadharwa mari, vakadzi munoda mari stereki imi. Dai tawana vakadzi vakanyora mamastambuku eupenyu. Nyika yangadai yaiponeswa. Izvozvi varungu vari kubhadhara. Vanhu vatema nenyaya yekushayiwa. Vachivapa mari vachivarasa nembwa. Ivo varungu vacho vanorara futi nembwa. Vanopfekedza imbwa tuhembe. Vogarisa imbwa apanhanikire mumba yopa mubhedha wayo. Vorara nembwa pamubhedha. Zvanzi kudii munyori pamusoro peimbwa? Musapa imbwa zvinhu zvitsvene. Regai kutongopa imbwa zvinhu zvitsvene. Uye musakanda maparera enyu pamberi penguruve. Regai kukanda maparera pamberi penguruve. Kuti dzirege kuatsika netsoka dzadzo. Nekuti nguruve yakatotukwa kare. Famba. Dzikatendeuka dzikakubvumburai. Dzinotendeuka dzikakubvumburai. Tendeukai. Titori nevarungu vakatikomberedza panapa. Dei vasvika mudhuze. Vanzwa vhangeri yoita tovachenjera tovaisira kuchirungu. Zvino makava ari kuti hazvavo zvenyika vagere kwavakagara ikokoko. Saka hama dzangu, imi vana vokutenda, tendeukai nokuti ushe hwokudenga hwaswedera. Isu tiri vana veJerusarema idzva vanodana vari murenje. Tinotaura chokwadi, hatina bato ratosaidhira. Uye hatiparidziri kuti tipewe mari. Asi tinomira panenge paine chokwadi, patinoona kuti apa pane chokwadi. Ndo patotaura ipapo. Tasiyana naApostoli Chiwenga. Apostoli Chiwenga anoita zvemapato chaizvo chaizvo. Anoda kudedzwa kuState House. Anoda kudedzwa kuState House. Manje havamudedzi. Achafa achingomirira kudedzwa. Achingomirira kudedzwa. Ane shungu kwazvo kuti vazomudedza. Asitarira. Ane shungu yekutoti chirwere chaitaura kuti kune chirwere chichauya kuti vanhu varware. Adedzwa. Ane shungu yekuti vazomudedza. Zvino havangamudedzi. Achangotarira. Achangotarira. Haangazviiti. Asi haangazviiti. Uye achava neshungu dzekuti asvikeko. Haangasviki. Asi haangakusviki. Haana kutumwa ka. Chiwenga haana kutumwa naMwari Apostoli Chiwenga. Atori suppose kutogara pasi. Odzwa vhangeri nekuti kuziva magwaro stereki. Kana kuziva mavhesi hakusi kutumwa naMwari. VaFarisi vaitoziva kudarika Jesu. Kupfuura Chiwenga yeyu vaitoziva kudarika Jesu. Achitonzi iwe ndio usiri kuziva. Vaitoti kuna Jesu haasi kuziva, but havaiziva kuti Jesu anotoziva kupfuura ivo. Vaitomuti vanomukunda kuziva. VaFarisi vaitonoziva vhangeri kukunda Jesu. Vaita vanoziva murayiro kustereki. Nevasedhuse vaita nharo. Ndo nharo dzaApostoli Chiwenga idzadzo. Ane nharo dzekuti anoziva magwaro stereki. Nekuti vakaita ekudzidza. Nekuti vakaita magwaro okudzidza. Ini ndiri wani ndini mupostori. Akaramba kunyeperwa naApostoli Chiwenga. Ini ndine mufundisi webhuku. Hatina kutongotenda izvozvo. Hatitende nhema. Hatitende nhema. Apostoli Chiwenga haana kutumwa naMwari. Haana kutongotumwa naMwari zvamuchese.
anoti vamwe magava iyi ndiye gava guru akaita magwaro okudzidza nekuti Satani chaiye aitoziva magwaro akati kuna Jesu zvakanyorwa zvichinzi. Jesu vakati zvakanyorwa zvichinzi, iye akatiwo futi zvakanyorwa pamusoro penhau yemukomana iyeyu. Mukomana iyeyu anoti anopiwa chiprofita naMwari ochitaura semadimikira hanzi riddle. Right. Ndoimwe nhau iyoyo. Hakuna chiprofita chinotaura sedimikira. Asi muprofita ndo chokwadi. Muprofita wenhema ndibhari. Apostle chonga muprofita wabhari. Ndibhari Jesu. Regai ndikutaurire zvakaitika mambo Hezekia. Anosvika pamusha wamambo Hezekia. Anotaurira Hezekia kuti Hezekia zvanzi naMwari, mazuva ako akwana okuti ufe. Rayira nhaka. Chirayira nhaka kuvana vako. Hapana kumbotaura dimikira ipapo. Hezekia haatarisi kuna Isaya kuti Isaya ndine mabasa akanaka andinoita. Isaya haamiriri kuudzwa kana kupindurwa. Anotaura mashoko ake obva atoenda. Asi anoti akunosvika kugedhe, Mwari vakadza kunamata kwaHezekia mumwoyo make. Akati, Baba, tarirai mabasa angu andakabata. Chiprofita chaMwari hachivi kuzotaura kuna Hezekia, asi chinodzoka kuna muprofita Isaya.